Oh, bless the name of the Lord Jesus Christ. We bless the name of the Lord. We bless the name of the Lord. I want you to invite as many people as possible. I want you to invite as many people as possible. I want you to tag someone. I want you to share the broadcast. Something is about to happen. Something tremendous is about to happen in the next couple of minutes. I want you to invite someone, invite someone, invite someone, invite someone. Share the link, share the broadcast, share the live, share the live, share the live. Yes, Lord Jesus. Malabash. I want you to just type where you're watching us from. Type where you're watching us from. Apostle CD, I see you, men of God. Yes, Lord Jesus. Yes, Lord Jesus. Just type. Renitsuro, Cape Town, I see you. The Lord bless you. Observant, Mondiwa, Victoria Falls, the Lord bless you. I see you. Lydia Nube, Gundu. Ah, wow. Marondera is here. Ruth Rujua. God bless you. God bless you. Nyaradzai, you're watching from Mashingo. Wow. You are blessed, my sister. Yolanda Muzua. Mbinyira. Wonderful, wonderful, wonderful. Tatenda Minya Jobek, I see you. Wow. Tinevimbo Polokwane, I see you. Wow, wow, wow. Polokwane is here. I want you to invite as many as you can. Kindly share the broadcast with someone. Mandede baba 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 bo shikala baba. Something is about to happen in the next couple of minutes. I know God is up to something with us. Sharon, I see you. You're watching from Poland. Wow, you are blessed, my sister. You are blessed. You are blessed. You are blessed. Mandalaba Shakata. Samitanaka, Dubai. Wow, you are blessed. The Lord bless you. The Lord bless you. The Lord bless you. Yanet Mugandan, Botswana. Wonderful. Botswana is here. Wow. My God, my God. Titus Impini, my brother, I see you. You're watching from China. You are blessed, my brother. You are blessed. You are blessed. You are blessed. You are blessed. Mandala bashika tele borada bakayando robosa. Ela baba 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 baba. Mandala bashika talaba borada bayando nyara zomromba. London. Wow, East London is here. The Lord bless you so much. Ayanderebo shikalababo. Joinika. Rustenburg. Wow, you are blessed, my sister. You are blessed. Joyce Nika, you are blessed. Vengwa, you are blessed. Watching from Botswana. Wonderful. My God, my God, my God, my God, my God. Oh, Jesus, Jesus, Jesus. Bridget, Namibia. Wonderful. Namibia is here. Kindly share the broadcast with others. I know God is up to something with us. Ethel Chivange Blawayo. Wonderful, my sister. You are blessed. I see you. You are blessed. You are blessed beyond measure. Mandele babo shaka baba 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 baba. Nyasha Masquere Pretoria. Wonderful. You are blessed, my brother. The Lord bless you. The Lord bless you. Abigail, I see you. South Africa, Durban. God bless you, my sister. Manda Kazizo Perogia Asaba Li Kukuna Maratele Kosa. I want you, wherever you are, to connect with me in the spirit. I want you just to connect with me in the spirit. If you can bask in tongues, God is up to something with us today. Masha Kalabayan don dolobo sikeribidianda la ba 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 ba. Ayakandere babo shikala broski and dan la baja. Martha Chuesha, I see you. Harare, God bless you. God bless you. God bless you. Share the broadcast. Share the link. It's gonna be good in a moment. It's gonna be good in the next few minutes. My God, my God, my God, my God, my God, my God. Oh Jesus, Mandaka Shada Baba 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 Baba. If you are connected already, I want you to prepare your spirit. I want you to prepare your heart for what God is about to do in the next couple of minutes. I know God is about to release some
Power. Ikamosi broshi andandandalabajaya. Mando Shebro Seletia Asaba. Rakakakakamandondondoloboja. Janet, I see you. You're watching from Cape Town. You are blessed. You are blessed. You are blessed beyond measure. My God, my God, my God, my God, my God, my God. Oh, Shatalabayan dan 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 dalabasa. Shila baba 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 sanden den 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 deleboja. Incredible God, incredible God, incredible God. Masakatalabaya. If you are ready, just type, I'm ready. I'm ready, man of God. If you are ready, just type, I'm ready. Manda shababa baba baba. Elebayan don don dolobokos. My God, my God, my God. Majorly, Newcastle SA, you are blessed. You are blessed beyond measure. Mando ko shikaribidi andala baba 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 baba. Pamela Zivanashe, I see you, you are blessed. Suma Vurume, England, wow, you are blessed. England is here. My God, my God, my God, my God, my God, my God, my God. I want you, wherever you are, to create a conducive platform, a conducive environment for your miracle. If you are sick, believe God for your healing. As I minister the word of God, I'm pretty certain that God is going to be touching people. God is going to bring about a transformation and a change into your life. I want you, wherever you are, to just bask in tongues if you can, speak in tongues if you can. Just begin to pray, babble in tongues, pray if you can. Pray if you can. Mayandalaba shika telebabosa. Era ta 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 la ba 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 bo shakata. Mendo shiba ba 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 bo bo sandan dan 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 la bayando. Mareketa li prosokoto robo shata. Ibubunya make brosikata la baya. Maroko shakata la bayan don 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 lobo shikeli bidian don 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 lobo ja. Come on, pray wherever you are, pray wherever you are, pray wherever you are, pray wherever you are. Prophetess, I see you, Mama. Makundan dan dan dalabashata. Rekata talababorado boko yaman don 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 loboshata. I karibidi dan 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 dalababorodo boko yaman den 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 delebabosha. Distance is not a barrier. I want you to connect with me wherever you are. Mashakatala barede beke and don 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 lobocha. Ekatala baridi bi and don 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 loboshe. I feel it today. I feel it today. Connect with me. Distance is not a barrier. Manda ka shakata. Era tatala tatala tela mosakandan dan dan dala bajaya. Mosa konta riba o shika prosianda. My God. My God. My God. My God. If you are ready, just type, I'm ready. Just type, I'm ready, man of God. I'm ready, man of God. Type, I'm ready, man of God. I'm waiting for a few people to just share the broadcast, share the page, share the page. If you have shared, I want you to type shared. If you have shared with someone, I want you to type shared. Share with your beloved ones, share with your friends, share with your relatives. Share, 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 share. Mandaraba shakatalababo. Mandaka sheketerebo sakatalabayandan dan dan dalabaja. My God. My God. Pastor Kamira, I see you. The Lord bless you. The Lord bless you. My God, my God, my God, my God, my God. Wonderful. It's a blessed morning to you all, precious saints. I hope I find you all in the grace of our Lord Jesus Christ. First and foremost, I want to take this time to thank and acknowledge Prophetess Memory Matimbire for having me as a guest, as one of the guests. May the good Lord bless you, woman of God. I
honor so much the grace that is upon your life. If you do agree with me, I want you to drop a comment on the comment section that this woman of God, she's mightily used of God, a seasoned preacher. God has called you in such a time as this because he knew. Masu Talabayando. Woman of God, I thank you for having me on this great platform. May the good Lord bless you and take you to places you have never been before. May I also take this time to thank all the pastors here present. May the good Lord bless you and usher you to greater heights. Without much ado, may I draw your attention to the book of Genesis chapter 25. The book of Genesis chapter 25, verse number 23. It reads, and the Lord said to her, 2 nations are in your womb. 2 people shall be separated from your body. 1 people shall be stronger than the other. The older shall serve the younger. Take note, the older shall serve the younger. Let's go to 2 Kings. Let's go to 2 Kings chapter 8. 2 Kings chapter 8, verse number 20. It reads, in his days, Edom revolted against Judah's authority and made a king over themselves. May the good Lord bless the reading of his word. I want you to type, it's payback time. I want you to type, it's my payback time. I want you to type, it's payback time. It's payback time. Now we are being introduced here to a scenario on the book of Genesis chapter number 25. It's a story of Rebecca and Isaac. Bible rinotionesa kuti Isaac na Rebecca vakagara nguva inotarisirwa kunge vanhu vachinge vakugarisana vange vane vana, but it so happened kuti it took them long kuti vaite mwana until Isaac prayed to God and God heard his prayer. And the Bible says, and Rebecca, she conceived. Atakura pamuviri, the Bible says, mimba yakatanga kurwadza. I would want to believe kuti mimba iyi yakanga yapa 3rd trimester. Zvinonzi makatanga kuva nekusagadzikana mukati medumbu rake Rebecca until she inquired from the Lord. She prayed a powerful prayer. She said, oh Lord God, if all is well, why then am I like this? I don't know, have you ever been in a situation where you are only left with only one question, that, but God, why? Have you ever wondered, God, if all is well, why is my husband treating me like this? If all is well, why are my children behaving like this? And the Bible says, and God came to Rebecca and he said, Rebecca, do not you worry, because inside of you, you are carrying 2 nations. In other words, you are carrying 2 generations. And the Bible says, and God said to Rebecca, the greater shall serve the younger, the elderly brother shall serve his young brother. In other words, mukuru achafugamira mudiki kana kuti mudiki achafugamirwa nemukuru. And the Bible says it so happened kuti amai vana zichinda mudumbu pavari kurwa nekunetsana. Maybe kufunga kwangu kuti vanava hondo yavaita mudumbu mavo yaiva yekuti ndoda kutanga kubuda, because it was obvious in those days kuti atanga kubuda ndiye anopiwa inheritance nababa. But this time around Mwari vakanga vakachinja mpaka. Mwari vanga vakamirira akapedzesera kwete achatanga. I want to let you know something, ladies and gentlemen, kuti the obvious is not always obvious. Nyika ine ma standards ayakaseta. Nyika inotaura kuti it's obvious kuti vatsvuku ndo vanotanga kurorwa. But sometimes the obvious is not always obvious. I want you to type, the obvious is not always obvious. Vanotaura kuti vari connected ndo vane advantages munyika, but the obvious is not always obvious. They say it's obvious kuti are more educated ndiye anotanga kuwana kubasa. But when we talk about this God, the obvious sometimes is not always
obvious. Oh goodness, Lord, I feel it today. I feel it. I feel it. Now the Bible says, but she kept it as a secret for long, until the Bible says Esau atanga kupinda mu profession yekuve a hunter. Jacob aispera pamba achita mabasa epamusha. And it so happened that one day mezua murume anonzi Esau, the Bible says aiva kuma sango dokuva auya ainenzara huru maari. And the Bible says akashika Jacob achi prepare a meal. Dokuva ati kuna Jacob ndinokumbira ushe meal neni. Bible noti Jacob akatandi gone kukupa chikafa mahara. If you want me to give you food, give me something. Esau akati chicha unoda kwandire. And Jacob said, dipe udangwe wako. And Esau ignorantly ndokva ati udangwe hune basare. Ndokva atreda birthright yake nekuda kwenzara. Ladies and gentlemen, saints and others, may I encourage you at this moment, never make any decision when you are hungry. Never make any decision when you are angry. Never make any decision when you are overexcited. It will prone you to error. And Esau made a decision out of hunger. Rekandikurudzira amai vakanditerera, verakurudzira baba vakanditerera, mwanakomana akanditerera, kuti never you trade zvinokosha zvauinazvo nekuda kwenzara yenguva shomanana. Learn to manage your appetite sometimes. Sometimes you should learn to manage your sexual appetite. You should learn to manage your appetite for fame. You should learn to manage your appetite for popularity. There is always time for everything. I want you to type on the comment section that manage your appetite. Oh, and the Bible says, no, vamkomana apiwa udanga, havana kuenda kwa commissioner, havana kuenda kwa mujitia, havana kuenda kwa makombe, but birthright spiritually, tangwe rakangara Jacob, physically, Esau akarambari mukoma, but kuenga patoro wa a transaction. Usatamba ne mashoko anobuda pa muromo wako. Uchenjere kurasikirwa nezvinokosha zvauinazvo nekuda kwemufaro wenguva shomanana. That ichenjera kurasikirwa ne permanent blessing. Never make a permanent decision based on a temporary situation. I feel it. It's going to be good in a moment. And the Bible says, no, vatuma mukomana. The Bible says, no, baba, vatuma mukomana kuti Esau, bera kuti uende kusango. Kana waenda kusango enda unobata mukakanaka. Nekuti masiso angu haachaone mushe. So ndera kuti ndikuropafadze ndisati ndafa. And the Bible says, amai vainzwa mashoko iwayo. Ndobva vaenda kuna Jacob. Ndinofara nekuti amai havana wavakaudza the secret that was behind. Because tradition mazuva iwayo yaitenda kuti zvoni mukuru ndiye anopiwa nhaka, but revelation yakapiwa amai yakati mudiki ndiye achapiwa nhaka. It's now tradition versus revelation. Nyika ine zvainotenda, but masikati anotauya kuzochinja mutemo. Ndiri kuda vashoma vakanditeerera anoti, oh Lord God, change my story. Ichokwadi handina kufitwa, ichokwadi handina kupasa, ichokwadi handigone, ichokwadi ndinobva kumhuri inotambura. But oh Lord God, change my story. I want you to type, change my story. And the Bible says, no, amai vakaramba very close na Jacob. No, vavati kuna Jacob mwanakomana wangu, bera kuti uende kudanga unotora mbudzi mbiri uye nadzo udziuraya, bera kuprepare the best meal inodiwa na baba vako. Jacob akada kuagiwa, but amai vakati ndine shoko randakabatirira, hama dzangu tingaite zvimwe zveshe. Oh
Always stay closer to the Holy Spirit. Karapetwa na mweya mutene. Shaiwa mari patu usashaya mweya mutene. Shaiwa embe usashaya mweya mutene. Ramba kuita mbati wa Jehova. Asusinga bate na Jehova wacho. Ramba kuita mbati wa Jehova. Usati wa batwa na Jehova wacho. Manda kadebro shakata. Arababa mamo shakata la bayanda. I want you to throw some fire emojis. But I put the comment section in Fungaira. Name of fire emojis is about to get water now. And the Bible says, don't very close na my back. Let me encourage you, ladies and gentlemen, draw closer to the Holy Spirit. Nekuti mweya muchene, dia anosia shinodiwa na baba. Mweya muchene, dia anosia shiripa moyo wa baba. Square na mweya muchene. Nyenge teta mweya muchene. Uti mweya muchene tora imaswe muna mato wangu. Zenga nisa ine maswe yu. Uwe muna mato mutereta baba. Mweya muchene munosia shinodiwa na baba. Partner with the Holy Ghost. Always be in touch. Always be in line. Always be closer to the Holy Ghost. Mandaka shakatalabayanda. Eratatalabayanda. And the Bible says, Jacob atora mbudzimbiri. I would want to believe kuti imwe mbudzi yakafira dewe. Imwe mbudzi kafira nyama. Bible not atora mbudzi akaenda nazo. Amai ndoku prepare the best meal. Ndoku isa spice inodiwa na baba. Nekuti amai ndo vanosiva munyu unodiwa na baba. Ndo vanosiva soup inodiwa na baba. Ndo vanosiva level yenyama inodiwa na baba. And ndo vanosiva the best part yenyama inodiwa na baba. And the Bible says amai ndo vava prepare chikapu akapamkomana. Chinoti ndo vava mutekedza dewe. Nekuti Bible richitsanangura. Rinotuudza kuti Esau akanga ari here muviri wake, ende ainyuwa wema wesango nekuti akanga ari muvhimya. Chinonzi Jacob ndopa akapiwa chikafu ndokuenda nacho pamberi pababa. Akati baba ndauya. Remember, baba havachaone. Baba vanonzwa, baba vanobata, baba vanotaura, asi maziso haachaone. Ndinoda kuti ndikuudze masikatano kuti kana Mwari akuda kuronga zano rake, anobofomadza mabhosi ako, anoisa ubofo for your advantage. Maleko shaletetelebo makatatalabaya. And the Bible says, don't buy and then it's kafuna baba. Baba wakati ndiwani wewe shikanzi ndini Esau mwana wewe. Baba wakati say is girako nasa. Rapita unge Jacob. Dinokusiwa yana wangu ndiwe Jacob yere. Jacob wakati kwete baba ndini Esau. Baba wakati ndisa tinda kuro pafaza. Dira kutuuye patuse neni. Bimbo tanga nda kubata. Sino jipaka yenda baba wakabata dewe. Wakati muviri ndewa Esau. Bati ispindera Jacob. Rega nipatokore ipapo. Ansi muviri ndewa Esau. Bati ispindera Jacob. Ama zangu nilikuti kudima skatano. Nilikuti patino yenda nimina matopana baba. Ispindere mutati. Asimuviri ndewa mwana kwa mana wa Mwari. Takanga tiri kure na baba. Takanga tisinga koteria. Masita yedu akanga singa lele chino. Asitaka pinda sungano ne mwana komanda. Takapinda sungano na Jesu. Pakafa kwa ili nonzi Jesu. Tikafeka Kristo. Unozvala Roma chita. Now we are joint heirs. Unozvala Paulo akutaula. Anot it's no longer I will live, but Christ will live in me. Not by your righteousness, but by his righteousness are we saved today. Akaenda pamberi pa baba. Baba wakati ispindere mutati. Asimuviri ndio mwana komanda. Ndera tuziye kuti zvatinopiwa na baba. It's not our righteousness, but nekuda kwe mwana komanda. Takawana zvataisafana kuwana. Nekuda kwe mwana komanda. Takunzwa vanhu pane vamwe. Nekuda kwe mwana komanda. Takunzi tinoonekerawo. Nekuda kwe mwana komanda. Nasi nyika yakuti celebrate. Nekuda kwe mwana komanda. Kara pedyo ne mwana komanda. Draw nigh unto him. And him unto you. Lera kukurudzira akanditerera kuti
Ishaya Maria, Patikara Mumana Komana. When the Father is looking at you, he is attracted to his Son. When God sees his Son in you, he will respond to your prayers. Mandaka Shatata. Makwanda la bashikwa makwekena maroti ya masosha munozizire ramatangwa kuti Mwari wani mwanakomana umwecheta anotonzi my only begotten son chakatiita vanakomana vaMwari ukama hwedu the only begotten son. No wonder why it is the sons of God, not the sons and daughters, but we are all sons of God. Why? Because of Jesus. Miandika zipa abantu pavakati uya ndikufembedza uya unditsole padama pavakatsoda vakanzwa hwema hwemwanakomana wavo. Mwari ngaakupe hwema paunomira uchiimba iti Mwari ndipei hwema hwemwanakomana pandinoparidza kunyika. Handidi kunzwikwa ini but ndoda hwema hwemwanakomana pandiri kuenda marriage yangu ndoda hwema hwemwanakomana makatakalatatatata parakatakalakatakayakatakala. Mwari ngaakupe hwema hwemwanakomana pavanoda kukushora piwa hwema hwemwanakomana dati piwa hwema hwemwanakomana mashikwa mautela masa. And the Bible says, Baba ndo pakatanga kureketera ropafatso. Unozwa baba vakunamatira mwana wavo. Pa chapter 27 pa verse ya 28. Vanoti dova renyika nemafuta edenga. Ndo ndatangira nyaya yangu ipapo. Vanoti mafuta edenga nedova renyika. Ndiri kuti kudii masikatano. Mafuta edenga ari kungomirira the realm of the spirit. Dova renyika riri kungomirira the physical realm. So Jacob kuropafatwa arikuti ndakuropafatsa pamweya nepanyama zvakare. Masikatana, I want to encourage you to pray. I want to usher you into prayer in the next 3 minutes. Iti Mwari ndipei zvepamweya zvinoenderana nezvepanyama. Handidi ndimi dzakawanda but mari iri shoma muhomwe dzangu. Baba, ndimi dzandinotaura ngadzienderane nepandinogara. Ndimi dzandinotaura ngadzienderane nezvandinodya. Daraba life yekunamatira vanorwara vachipora asi ndichirarira munzvozvo makatakatakalatakalatakalatakala. I decree and declare this is my first prayer point. Namatira a twofold blessing. Mwari ndiropafadzei pamweya mundiropafadze panyama. Ndoda kutya zvakanaka ayandandala vashaya. Hakusi kuda kwaMwari kuti tinonamata maninga asi varume vachitirova. Hakusi kuda kwaMwari kuti ndimi ndinadzo asi marelationship ari kuramba. Hakusi kuda kwaMwari kuti nekunamata kwese nekutsanya kwese nekupa kwese uri kunonoka kubhadhara renda. May God punish the devil. Akamanda mashakata. Namatire twofold blessing. I pray for you, whether you're in South Africa, you are in Botswana, you are in UK, you are in Dubai, you are in Tepin. I release the fire, the fire, the fire, the fire. Malabayanda, Rekatina Mahasa, Eranda Labacha, Makwakwata Labayanda, Erandia Telabacha, Makatata Labachaya. I pray for a twofold blessing. Dilopafate Pamwea, Dilopafate Panyama, Tanda Kuporofita, Itirana Kanakaderango, Pasara Kanakaderango, Upeni Wakanakandewango, Petukara Pakanakadepango, Yangan Labacha, Erata.
Yakatalabayanda, Mekatatalabasha, Arakatalabaya, Yatatatata, Yakatatalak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 atal
Talabacha, Bekatalabayanda Talababosha, Erakatalabaya, Makwakwanda Lababosha, Mekatianda Labacha, Aratalabayanda. I declare a 7-day miracle in the name of Jehovah. Jemwea, Kasifambira Nese Nyama, that is Jemwea, Kasifambira Nese Nyama, Tapeta Kunamata, Vanangala Pase Kuskoro, Tapeta Kunamata, Murunegato de Kumba, Tapeta Kunamata, Poshingala ni Pataria, Tapeta Kunamata, Promotion Kumabasa, Tapeta Kunamata, Makata Labayanda, Meraka Shatata, Eraka Shapataya, Makata Labaya, Erateta Lababa. Pray. I want you to pray. Now, for a twofold blessing. The Bible says, our father in faith, Abraham, he was filthy rich. Pamweyane panyama. Ramba upenyo. Wepita ndimi takawanda. But usina mari muhomwe. Ndimi tako. Katiendra nene salari yako. Dati ndimi tako. Katiendra nene marriage yako. Dati ndimi tako. Katiendra nene shauno bata. Jesus is Messiah. That devil is a liar, and Jesus is the Messiah. I want you to type, Jesus is the Messiah, and that devil is a liar. My God. Oh. And the Bible says, do pamkomana buda akadengesera, akaenda singatine mumbe, akaenda sina chalotina, pataka ngwenda nechimbo, akananga kwa lapana, chamari mashoko yuayo, they are enough, mashoko ababake. Sometimes you don't need money, but you need the power in you that generates money, that is mwengonga tate kupiwa mota, but there is power in you, rino generator income. Masha. And the Bible says, Dova Esau awia pamba akapatanga kutokuchitira moto atiti timungwa baba vachandionao dopano dzakakatira chikafa ana kuziotro pafatso ratorwapasha vachazosara vouya isu tatobereka kaya vachazosara vofura musoro isu tatopinda mumereja vachazosara vopepuka taenda nemaropafatso besita racheso Mwari wewe. May God give you a setup. May God give you the grace. The Bible says, Murunano di Pharaoh, akapa a decree, kurakati valiri. Munga inzi shifra, ne munga inzi kuwa. Akati makati rechi heperu. Pavanike wakuda kushara. Iwe uraya mwana mkomana. Ukaona hali msikana reketa halalame. But ukaona hali mkomana uraya. Jino zaka toka kakiseya. Makata pe executa. Akati wakati rechi heperu. Wane simba. Tilikuzo saro shika. Pati wato shara kaya. Dine mati niwe repanapa. Doda mana wenda tiniwa. Anoti wachaso saro tuma uroi wabo. Isutato yambuka kaya. Masisi achato uya. Achaona takuna mata. Mapere awa achanonoka. Achaona tapa chumbe kuna mata. In the name of Jesus. Malata talabaya. And the Bible says, we are getting somewhere now. We are getting somewhere now, and I feel it. And the Bible says, Esau no paenda nichikafa. Akanzindiwani na iwe. Shikazindini Esau wanawengo. Shikazikuandaro pafata ndiani. Andisiye kutuwaida kupindua utkudi. Zuluti baba wakati ndatoro pafata mnina wako kaya. Zuluti Esau akachema. Akati baba munawere. A small portion of blessing. Just but a small portion. Baba vanuti ndatokokotedza. Ndamupa shekudenga. Neshe panika. Chino zakaramba achichema. Baba wakati manangwa. Chiterera masando da kukuza.
kune nguva ichakwana. There will come a time yekuti kana waneta nejoko remunin'ina wako, kana wadhiniwa nejoko remunin'ina wako, dati kana wadhiniwa nejoko renhamo, kana wadhiniwa nejoko reparenesa, kana wadhiniwa nejoko rekushaya mari, kana wadhiniwa joko richavhunika pamutsipa wako. Ine madhiniwo here panapa arikuti pastor ndadhiniwa. Enough is enough. Yandauya nayo mangwanani ano inoti caterpillar anointing akamangangala bacha andiskuna matira nyasha tekuti joko ribviswe pamutsipa asingaritsemukire pamutsipa. Ndinakanditeerera repano arikuti pastor enough is enough. I want you to make a prophetic declaration uti my time has come and my time is now. It's payback time. Tanga kuna matakauri koko atapanorwadza uti ndadhiniwa ndaneteswa nekuneta. My time is now. Kana nguva ikaramba kukwana ndichakwanisa nguva yangu. Dati kana nguva ikaramba kukwana ini ndini ndinoikwanisa. Malatatalabayanda Nepatalabacha, Ratatalababosha, Eratalabayanda, Makatalabacha, Arakatalabayanda, Rakwapandalabacha, Babanda Neta Magananiano. Enough is enough. I'm sick and tired of this pattern. I'm sick and tired of being sick and tired. Nguva yako yakwana, kana nguva ikaramba kukwana iwe kwanisa nguva yako. Mafama vakazviziva kuti kunyangwe mvura ikasanaya tinoita inonzi irrigation farming. Basa reirrigation farming kukwanisa nguva isati yakwana. Tinodya chibage chegreen panguva isingarimwe nevamwe. Dati madhokta vakazviziva kuti kana mwana akaramba kubuda mudumbu tinogona kukwanisa nguva. Vakaintroduce inonzi inducement, kumanikidza mwana kuti abude nenguva yavanoda. Injusa munana wako, injusa breakthrough yako. Makalabaya eratarabacha yakatatalabayanda. It's payback time. It's payback time. Kana waneta uchazvimutsa isaonditerere pane nguva ichakwana. Kana wadhiniwa nejoko ramukomere munin'ina wako uchazvimutsa. Ndiri kuda aneta nasha anoti enough is enough. My time has come and the hour is now. I want you to type, my time has come and the hour is now. My marriage is coming, my children are coming, my money is coming, my promotion is coming. The time has come and the hour is now. Ooh. My God, mama ukazoverenga shoko raMwari uchaona kuti Jacob panga akudzoka kwalapana anonzi akauya nezvipfuyo zvaaida kuzopa Esau as bribe yekuti sorry mukoma nezvandakaita. Chinonzi Esau akati don't you worry, ndakazosara ndikadhiniwa, joko rako ndakariputsa, ndinotoriwo nezvangu zvandiri kushaya pekuisa. Aya ndakashapata arakatata. Kana vakakuvharira vachita umude sebukira nyoro rinobuda paivhu rakaoma, unobuda masikatano, unobuda masikatano. You are breaking out, you are coming out, you are breaking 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 out. Type, I'm breaking out, I'm breaking out. It's not a breakdown moment, but it's a breakthrough moment. We are breaking forth, we are breaking through, we are breaking forth, we are breaking through. Oh, Bible rinoti ukazotarisa shoko raMwari hapana pawakazombonzwa kuti Esau akapfugamira Jacob. Mubvunzo wangu unoti saka chiprofita chakanyeba here pachakati Jacob achapfugamirwa naEsau, because Esau akazosvika pakufa
asina kupfugamira Jacob. Chiprofita achina kuyeba. Ukazotarisa rimwe zita raEsau zvaingoreva kuti Edom zvinongoreva kuti red color. So my Edomites emanate from Esau, and the Judah anga ari mwana wa Jacob. Now can I preach it like I'm feeling it? I feel I'm about to preach it with prayer. And the Bible says, zvino vana vaEdom vakatanga kugara vari pasi pejoko revana vaJudha. Muri kuona here kuti Esau akasvika pakufa asina kuita zvaaifana kuita. Mhosva yaEsau yekutengesa udangwe maeffects acho ndokuenda kuvana ndoyandavinga nhasi iyoyo. Makatatalavacha. Ezekiel chapter 18 pavhesi ya2 inoti makaione pitsumo iyo inoti madzibaba akadya makaka anovava vana vakaita ukoko. Ndiri kuda atini wamasikatano anoti handifire yababa vangu. Baba ndo vakaromba ini nevana vangu tichararama zvakanaka. Baba regai kurova vana vangu nemhosva dzangu. Regai kurova ini nemhosva dzemadzibaba. Madzibaba ndo vakadhakwa vana vakaita ukoko. Mandakashata kunanana alibaba ayakanda la macha makwata la bayanda akukuna malito vafunya mapupunya maleta parukwa kwandele kosha meliko baraka azuze peyando ya kwa yokotoko. And the Bible says my Edomites vana verudzi rwaEsau ndopavakatanga kuona kuti tiri in slavery. Zvakatangira papizha ndiani akapara mhaka. Vana vaEdom ndopavakaziva kuti baba vedu ndovakafarisa vakaita ubenzi hwekutengesa udangwe. Ivo vakafa vasina kuita rombe. But tisu taakufondoreswa nevana vaJudha vakati tadhiniwa. It's payback time. And the Bible says, and the Edomites, they revolted against Judah. Dinama Irenas, Dinamanaskana Irenas, Dinababa Irakanditera, Dinamana Komana Irepano, Anotisaka Matsbaba, Dashipere Kumatsbaba. Right now, I decree and declare every umbilical cord in Okukone iwe nemafailure zababa vako. Every umbilical cord inokukonekta iwe kuchihure cha baba vako. Every umbilical cord inokukonekta iwe kumbava wa baba vako. Nasi wakunyeba auziye kuti zvakabvepya. Nasi wakuda vakadzi auziye kuti zvakabvepya. Nasi mari aichabatika auziye kuti zvakabvepya. Nasi wakungoramba nemurume auziye kuti zvakabvepya. Nyamba zvine madzibaba vari selfish vakaita nyaya dzavo vakati vana ngavatambura. It's your payback time. Akamanda mashakata bereke kiato alamba. Ndiri kudane nharo, ndiri kudane hasha. Anoti madzibaba akadya makaka anovava, vana vakaita ukuku. Makaione pitsumo iyoyo akapara mhosva dzake ngabhadhare mhosva dzake. Ivo ndo vakabata ruzhowa ngavarumwe nenyoka dzavo. Akabata chikwambo ngarohwe nechikwambo chake. Akabata chitoma ngatomwe nechitoma chake. Tadhiniwa. Revolt against the devil. Tanga kuna mateko shino. Tanga kuna mateko shino. Itandino paradza rukuvute rwese rwemafailure zababa. I break. I break. I break. I break. I break. I break. Mashatata, Makatatalabacha, Rekatalabayanda, Erakatalabacha, Makatalabacha, Erakatalabaya, Makwakwandalabacha, Rakatalabacha, Namatakori Coco, Namatakori Coco, revolt against the Judah, Wakati Judah, Wakachaira, Akatata, Libabalangwa, Peteina, Dinatanda Katata, Maria, Dikuro, and Emosha, Takapa, and Disipo, even though
vakauraya munhu vakandiita mukadzi wechikwambo ramba kuita mukadzi wechikwambo tanga kudisconnecteko zvino wese anonetswa nejeko rakabva kuna tete wake wese anonetswa neaids anonetswa nebp anonetswa necancer right now right now right now pane simba randakunzwa pane simba randakunzwa pawakagara ipapo pawakamira ipapo pawakarara ipapo pane mhepo yenyasha pane mhepo yenyasha yakuparadza yakubreka yakubreka it's your payback time nezita rajesu it's your payback time nezita rajesu HIV I paralyze you cancer I paralyze you BP I paralyze you anema fibroids right now right now right now right now receive the power from above receive the power from above receive the power from above no more cancer no more poverty no more lack no more no more no more my time is now my time is now my time is now Masha Makatela baba eratala bacha chingotaipa kuti my time is now that chingotaipa kuti my time is now. I'm about to conclude. If you read 1 Samuel chapter 17 verse 9 the Bible says pane murume anonzi Goliath paakanga achichallenge vana vaIsraeri anoti pane murume here pakati penyu apa kana paine murume ngauye arwe neni kana akandiuraya tichava varanda venyu asi ndikamuuraya muchava varanda vedu asi ndine mubvunzo kunewe Goliath kuti zvauri kuti kana akandiuraya tichava varanda venyu kana wafa uchava muranda sei. Nyambisirwa Goliath ari kupledza life yevana vachasara vachirarama iye abva zvake izvezvi mangwanani ano kana paine akapledzwa kuzvikwambo sekuru vaitamba makasa vachibheja vana vavo kuti ukandidya ndinokupa mwana nhasi wakunetswa nemarriage nekuti una baba vakapledza izvezvi mangwanani ano ndinorayira mweya mutsvene ngaende kumbako rakaendeswa zita rako ngaende kumukwenzi rakataurwa zita rako vakatora hembe dzemukati vakaenda nadzo kunyanza vakati abate mwana vakati abate imba vakati ashande but right now fire will settle the matter. Mweya mutsvene heya endai kumbako iroro rakaendeswa mazita edu mweya mutsvene heya mweya mutsvene heya tanga kunamata tanga kudeclare makalabaya Matatalabaja, Rikatalabaya, Merondiata, Rikatata, Rekatata, Rekatata, Dinesandri Kunzwa, Kanawine Panokuwatsa, Bataiko Shino, Kanawine Panowatsa, Kanochinetswane Chester, Etatarita, Yapipinya Malekwa, Periakwa Sapa, Atutuma Seka, Yafefenga Maleta, Mitsi Painowatsa, Musoro no Watsa, my fibroids, my sister, barrenness, no more barrenness. I declare a 7-day miracle. I declare a 7-day miracle. Prophetess, Dinesandino Dwayne, pane mepo, yakuenda kutupai, pane mepo, yakuenda ku London, irimu Harare, barimu Zimbabwe, bariku Botswana. There is a wind of revival. Makalabaya, Eratatalabacha, Narakatalababosa, Rikatalababa, Erabababa, Erabababa, Kanosa kwa kamshirandimia, Kanosa kwa kamshirandimia, Chingotanga kunamata, Nemutauro wako yoyo, Pane Shapiti Kamauria. There is some energy, there is some fire that is locating you now. Mweamutena andirimbisa, Dilipanchimwe kunamata, could as you minister,
I shall be ministering. Mekatalabasha. Dirikutauranyasha. Kunever in political sector. Kengetwana Maria. Barimu business sector. Dinotauranyasha. Barima marriage Argusheka. Dinotauranyasha. Dinotauranyasha. Baba Singa Toke Kumba. Fire. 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 Every sickness. Every disease. Every sickness. Every disease. Get fire. Get fire. Get fire. Get fire. Yogodogodogo. Yakatagalagatagaragatagala. Yakatagatagatagataga. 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 7 days. 7 days from now. Uchafonerwa iwewe. 7 days. Unehama ekushaikwa. Amusile kuti umpenywe. Kana kutakafa. 7 days. Une cancer. 7 days. 7 days from now. Makorokoto. You are barren. You have been barren for a long time. Tenda Maria. Tenda Jehovah. Ephesians chapter 1. Verse 3. Blessed be God, the Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us, not with one, not with 10, but with all spiritual blessings. Maka 7 days. Didoshi Prokasa. Periako Asapa. Kiando Kalande Asa. Periaco sindo peresia, efeina rico telesa, vaina peiko sepeta, kanauri pasta, wandauti stragla minister, that is 7 days. Maringa kubema patina, panenyasha tema connection, panenyasha tema patinas. May God help us to help you today. That is 7 days. 7 days. 7 days. 7 days. Makalamaja. Somebody 7 is a spiritual number. Baraka Sorora, Pasuareti 7. No Akapita Mukamareka, Papatiri 7. Amanava Israel. Wakatendera 7 times. Naman Kuchorotana. Akashinikata 7. There is something significant with the number 7. Panopana 7 days. Unegeware Ketwa. Right now, Rikuzwa, Panemukati, Anota. Unatanga kuita excess splitting. This nonsense must stop. 7 days from now, no more satanic nonsense. Every satanic nonsense must stop. Kana uchiweka chilele ku left side vako. I prophesy, you are healed. You are healed. You are healed. Makumba no shimba kamuchira kupora. Musana wakono wata kamuchira kupora. Mutipa wakono wata kamuchira kupora. Jekurota wakafa. 7 days. 7 days. 7 days. 7 days. Hakuna noda kukurora. Wakomana wakucheuke. But 7 days. That is 7 days. Ratatatalabacha. Kana wakatesta positive. But COVID-19. That is 7. That is 7. You shall not die, but you shall live to proclaim the goodness of the Lord in the land of the living. Shalamaha. 7 days. Madadadada. Chingotanga kutenda mai. Uti 7 days. Uti 7 days. According mazita yedu. That is 7 days. Altar yaka erecta. May God destroy the altar and the priest. Muprisita ne altar yake. Inotaura against your life. That is 7 days. That is 7 days. That is 7 days. Kanalaka taramazua. I prophetically declare 7 days from now, you shall not die, but you shall live to proclaim the goodness of the Lord in the land of the living. Kanalaka unakupasa chkoro. Saka you don't qualify. The Bible says
says, I can do all things through Christ who strengthens me. Kana vakata ubereka uchafa uri ngoma. The Bible says, Sara iwe ngoma imbarwiyo nekuti vana vako vazhinji kudarika vanobereka. Kana vakati unoparara. Declare Mapisarema chapter 20, verse 8. Inoti vakotamiswa vawira pasi asi sutimira Mari weya virai hondo dzangu pamberi pevatirisa. Mapisarema chapter 90, verse 15. Mwari nditorereiwo mazuva makatitambudza. Mwari tifadzei zvinoenderana nematambudziro amakatiita. Mapisarema chapter 70, verse 1. Jehovha kurumbidzai uyai muzondibatsira. Mapisarema chapter 35, verse 1. Mwari irwai nevanorwa neni, kakavatsanai nevanokakavatsana neni. Mapisarema 109, verse 6. Inoti mutambudzi wangu ngawanirwe mhosva pamberi pemadzitaya. That is 7 days. Kaya sosha wesaka batwa cancer enda unotestwa after 7 days. Wesaka tune fibroids enda unotestwa after 7 days. Wesaka tune COVID. Wesaka tune chirwere chisingarapike. Wesaka BP yako iri permanent. Whether you are suffering for hereditary diseases or from chronic diseases, chirwere nemarudzi azvo. Iye wakadzima runyoro rwaipikisana nesu akati zvapera. Iwe ndoda kuudza mangwananano mu 1 minute yasara kuti Hebrews chapter 12 verse 24 inoti for there is a better blood that speaketh of better things than the blood of Abel. Ropa raJesu rakutotaura pavana vako, rakutaura zviri nani. Ropa rekumusha kwako rinotaura munyama, rinotaura delay, rinotaura failure, rinotaura kukundikana, rinotaura kuparara, rinotaura kunyadziswa, rinotaura kudzoka kumashure. But kune ropa rinotaura prosperity, rinotaura healing, rinotaura nyasha. Makatata fire, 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 fire. Yebroshata. You are blessed beyond measure. Lacha udzana kumatare awo kuti uyo yamudhini wesiyana naye. And Edom revolted against Judah. Akati akatengesa udangwe ndibaba atina udangwe watakatengesa. Akapara mhosva. Ngafire mhosva yake. There are two type kuti it's payback time. There are two type kuti it's payback time. Come on, just type, just type, just type. It's payback time. Oh, ha. Hadiri andara bacha. Ayakandede bocha. Ndikutwa simba rakawandisa mandira. Ndikutwa nyasha takawandisa mandira. Iwe chiona matakori koko. There is something that is entering you right now. Pane energy akupinda mauriko zvino. Pane simba rakupinda mauriko zvino. Pane power rakupinda mauriko zvino. Kasuta. I pray for you. I pray for you. Kana wine parikurwadza bata iko zvino. Yatopedza kuparidza. Kana wine parikurwadza bata iko zvino. Babate. Abandiri kunamata nezita rinoshamisa ripamusoro pemazita ose. I come against every sickness. I come against fibroid. I come against cyst, continuous bleeding, misfortunes, near misses. Mweya wekuti ndapotsa nda inourayira masikatani. Ndapotsa ndarorwa, ndapotsa ndachata, ndapotsa ndawana basa, ndapotsa ndawana imba, ndapotsa ndatenga moto. From today, from today, from today, from today, zvaunofambira netsoka dzako zvakaropafadzwa, zvaunobata nemaoko ako zvakaropafadzwa. Veda kuti unyore pastatus yako, veda kuti unyore mudhayari mako,
Let us unyore bookmark. Let us unyore wallpaper. Put it's payback time. It's payback time. It's payback time. It's payback time. Pane mukadzi right now. Angata torongedza mabhegi ake. Akuti this week ndakutoenda. Tina mwari anoshandura zvirevo. It's payback time. Hauna kwauri vana vako vakurorwa. Nyange wakambomitiswa. He is the God of second chances. Incredible God. Ooh. Ooh. Oh, my way. Do you know what right now? Right now. Right now. Right now. Right now. Pane Simba. Pane Simba. Pane Simba. Mepo yandiri kutauraya. Pauchada kurarama neru. Uchanzwa urepo hwevatumwa. Kubva nhasi uchanamata nevatumwa. Kubva nhasi zvaunofambira zvinoendeka. Kubva nhasi chawakarota chinoitika. Kubva nhasi chawakaprofitwa chinoitika. Pane nyasha dziri kuita speed up the process. Kana nguva ikaramba kukwana tinoikwanisa. Payash. Ka. Tela. Periako asapa. Kiporeka. Abra eto alandia. Perezia asapa. Periako. Pianta kasekwe. Impalekozia ata. Tiante kelena. Peza aliko. Vein perezia asaba. Perekiato. Alande keza. Vein takeiso. Tiasha. Peza. Velakwa quino mora. Veina eisa besh. Liato kamanda. Deina mariako sata. Peria sata. Peria sata. Peria sata. Ariako parene. Peresia saba. My God. My God. My God. My God. I want you wherever you are to approach my groups or platforms. I want you to give the best offering that you want to give. Yeah, nice and difficult to each offering. I don't want you to give religiously, but I want you to give with revelation. My details edu arikubuda pa screen. Mukatarisa pa screen. Vane mukuru, vane World Remit, vane Western Union, vane all kinds of payments. Zamugade kuita. My details are kubuda pa screen. I want you to do me a favor. I want you to do me a favor. Sorry, prophetess, but I don't know why I have to say this. In conclusion, Paninya kuna Luke chapter 5. The Bible says Jesu akashika kwa iredzera na Peter. Vakataya kuredza usiku hwese havana chavakabata. Zvinoti pavakasvika vanhu vakapresa pana Jesu vachida kuti vanzwe shoko. Jesu ane word but haana pulpit. But the Bible wrote ana Peter vanga vaine mabhoti aigona kuita pulpit but vanga vasina word. Peter ndokubva the best is to partner with him, take care of his business so that he will take care of my business. Peter ndokubva apa bhoti yake kuna Jesu ndokubva yave pulpit yaJesu. Jesu apedza kuexecute assignment yavo ndopavakati Peter, launch your nets to the deep. I want you to partner with the work of God right now. I know God is going to bless you. Thank you so much, prophetess. I thank you for this wonderful opportunity. I thank my father as well, Apostle Augustine Buddha. I thank you so very much. All those that are watching live, you are blessed. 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 In Jesus' mighty name, amen. Just worship him. Just worship him. Give. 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 Give.